Bati mwanangu. Nomuzoti ndakadzana Steve Masiwa. Tiri kuchikoro ndaitoti ini ndichigara apa. Steve Masiwa apa. Tina Shintarisi apa. naJoni Mpiri apa. Bati mdaraka. Vanesa mutaura nemara. Muchokwadi havane mari. Havaendi kundo chikoro. Komisa mofelo yemashopu. Renga janja yeti. Renda iri kundawo reri. Saka chiche kazviti. Uona wewe kuti aite mari ka akanochikirisa baba wake ndosaka akazoita mashops akawanda zvaana zvikuyeso auya nemukunda wewe itwa sekuru kambofa sei sekuru vangorwara zvachongorwara sekuru vakarwara vakumadishana kocha vakasiya chii hapana kana zvachongofa zvakadaro atina amwe andikambofa kufanisina mari iya unofanira kutoshanda kushanda handishande ndakutedzere kambera mbofira handikatochekere semimi handikambofe ndironde ndikukutaurirai nditonochekere semimi Jesu inini emba ndakakwaniriwe meno ndatokuudzai ndikatochekere semimi Don't run! Murife! Don't run!